Mhuka huru muri bhuru. Takatiza. Ndimika mune huturu. Pakatete apo. Kukumbura. Wauya muti mukuru. Zambia. Mhuka huru muri bhuru. Takatiza. Ndimika mune huturu. Pakatete. Kukumbura. Nyangatayani, nyangatayani, nyangatayani. Wauya muti mukuru. Zambia. Mhuka huru muri bhuru. Takatiza. Ndimika mune huturu. Bwanji bwanji mzukuru. Wakadii muzukuru? Makadiwo. Bwino. Tiripo. Kutani kunchokewa. Kwakadii kunobviwa? Ah, kuri nanewo. Iwepo nkhope yako kuyamba lino kumana naye. Iyewe sekuru vari kuti fesi yako hausi kutanga kukuona. Ndakukumana pandabwera honde. Ndakambokuona ndauya kuhondi. Ndizvozvo. Ndizvo. Ndizvo ka? Ichokwadi. Pandabwera pamwe pankhalamba inango. Pandakauya pamba peimwe chembere kuhondo. Mbuya Makuleyana. Mbuya Makuleya. Ndizvozvo. Kudadza ndorondora kudzulu kwadachosa njoka kuyi. Ukazonditenda kumusoro uko kwatakanobvisa nyoka uko handiti? Ichokwadi. Ya nkhope yako ndaidziva. Zvikanzi sekuru aiwa uso hwako ndauziva. Mashikubwera kwawachita mzukuru. Asi kuya kwawaita muzukuru, Nkhani yako ili lini bwino. nhau yako haina kumbomira zvakanaka. Kuna mphepo zakuipa zidakuinikira. Pane mhepo yakaipa yamira paropa rako. Mphepo zikufuti zikulondosa. Imhepo yakakura kwazvo iri kukutevera. Ndizvozvo. Ne pamwe mukhala lini bwino ukhala wanguchita. Kana mukati memusha chaimo zvikanzi sekuru aiwa hamusi kurarama zvakanaka mararamiro amuri kuita. Ichokwadi. Wana palibe wana kupita munjira ya mchilungamo mabanja aya kuyimika lini. Vana hakuna mwana ari kufamba negwara kwaro. Kana misha kuti igone kumira iri misha chaiyo yakati tsvikiti sekuru vati aiwa ndanzwa zviri kupokanwa kuti handizvo hakuna musha uri kumira uko kwauri kubva uko. Matambudziko chete misha yevana. Kubwezewa kuchitoka kwakwasa kwe. Vakaenda kuvarume vari kudzorerwa mukati memusha. Vaenda kuvarume vari kudzorerwa mukati memusha. Ya, ichokwadi ichocho. Ndizvo. Ndizvo here? Pana mphepo yakuipa yaidamizika patsogolo pako ipo. Pane mhepo yakaipa yamira pamberi peuso hwako. Mphepo iyi ifuna kuti iwepo upite mukadeya ate imfa ichitikire uri mukadeya. Mhepo yakaipa iri kukutevera ine vavariro bedzi kuti iyewe unofanira kuenda muchitorongo ende uzosvika pakuparara uchizopararira uri mukati mejeri. Nkhani yakadeya idaima patsogolo pako ipo. Nhau yejeri kana nhau yechitorongo yakamira mberi peuso hwako. Nawe kuchoka pakuleya kwandikuchita kwayi. Zvisiri kuti zviri kutanga kubva pakutaura kwavari kuita sekuru handizvo. Mambo yomundu kuyangana kuchoka mukadeya. Kana kumashure kukwa sekuru vanzi ndazviona kuti kumashure chaiko iyewe wakatombobva mukati mejeri zvikare. Chokwadi. Mhepo iyona nhasi ichigere kukudii? Kukufudza. Ate kupepetezera mphepo nzolinodzanamizira bzinangoti awo mpita munjira yakupha vantu. Nanhasi uno mhepo iri kukutevera ende pachazenge pane zvipomerwa nanhasi zvipomerwa zviripo kuti anzi iyewe eh, unoita basa rekubhinya vanhu. Sorry. Mafara emweya adachokera nei kuchoka mambuyo mashe. Shoko iroro sekuru ndiri kurinzwa kubva kumashure chaiko chirarama kuti kune chipomerwa chiri kupomerwa pano parako kuti uri mhondi. Nhau iyi ndiyo yavari kuverenga. Zvakambotaurika. Chokwadi. Ufunika kukonzerwa udzudzulwe muzukuru. Zvino unofanira kubatsirwa usunungurwe muzukuru. Mhepo yakuipa ichoke pandarepo. Mhepo yakaipa ikamuke paropa rako. Palibe chaumphate choonekera iwe. Hakuna chaungabata chinomira mukati memaoko ako. Iwepo njoka kaluma chadidi. Iyewe honguziya ungabuda zvinenge zvipi. Kuimika ngati mamuna. Kumirawo semurume chaiye. Kumalira usishitiri kobiri mumanja. Asi unongoperera kuona mari mukati memaoko ukaibata chete. Palibe chinoonekera. Asi kuti panozopupurwa kuti pamari yawakabata ichi ndochamistikidzwa hakuna. Kumalizira kuleredwa chitsiru. Kumagumo panenge pakunzi haya ibenzi iri harigone kushandisa mari. Machi kufunanira kwako. Asi hakusi kuda kwako. Ichokwadi. Mai wadafesera. Mai vako vakaparara. Ichokwadi. Wakambofambawo here kun'anga kana kuvaprofita uchitsvakawo kudzoka dambudzo rakapa kuti mai vaparare? Ah, mai vakafa ndichiri mudiki. Ande grade 5. Zvakanaka. Abale amai yako wachimuna kubona. E, hama dzaamai dzechirume dziri kupi? Aripo. Tangwani imwe bwebwera mwenseni. Ko sei e, usina kuuyawo nawo? Ndakatovati hambaite sesekuru vakaramba. Vakati tiri kuenda asi pastation makuseni havana kusvika. Pana nkhani yakuipa. Pane nhau yakaipa. Pana nkhondo yakuipa pamwepa. Pane hondo yakaipa ipapa. Ndiye mumwe pomwe ada kupepetisira mhepo yakuipa. Ndiye mumwe wekusimudza mhepo yakaipa yadai kukutambudza nhasi. Kuyangana patsogolo pako te mambo yomoko kuchoka una nkhope idaimisika banga pamwe. Iye ndiri kutarisa mberi peuso hwako kumusha kwauri kubva. Ndaona uso hwako uri uso une chimiro cheshopu kana kuti takishopu mukati memusha asi hakuna chiri kubuda hakuna chiri kubatika hakuna chiri kufamba. Sambikiwa Josewa pamhepo yakuipa yenzukuru. Deno wanga uri mumwe muzukuru zvikanzi sekuru gezeswa ukamurwe kumhepo dzakaipa. Uchemere mbara mama yakoyo. Unotora ivo sekuru vako hanzvadzi yamaiyo. Oh, walepera kumuchemera. Kana wakundika kunomudana. Ufuna nini kumuchemera? Usingadi kumudana. Ufunika kuchosesa ndara mukati mwamoyo. Unofanira kubvisisa chinhu chinonzi ndara kana kuti nyoka inonzi ndara wamboinzwa nezvayo. Ah, pakuenda enda udaenda kuvaprofita. Wakambofambawo here kuvaprofita uchitsvakawo matambudziko emusha? Ndakambofamba. Zvandikuya toponyana. Nhau yo ikutaurwa iyi iri kupesanira kana ndiyoyo? Haisi kupesana ndiyoyo. Zvikanzi kana zvanetsa varamba kuuya sekuru chitsvaka nzira kuti ndara iri mukati memusha ingabviswa sei rupono rumisikidzwa Wana mange mabanja. Vana vaitewo misha inomira. Uchimirire nkhani yabereso. Iyewe ukamurirwe panhau yokuenda mujeri. Usunungurwe kuhondo iri kuda kukupinza mujeri. Mafara ndaya panawepo panango nzvori nzvabwerera reva TV. Nhau yatsanangura sekuru pauri zvikanzi aiwa ndataura kana zvisizvo zvawafambira aiwa iwe uchitaurawo zvawafambira ini ndataura eh, zvandaona paropa rako ndozviripo izvozvi zvingadai une kumwe kutaura mukana ndewako uchitaura. Ndoda kubvunzawo nhau yekuti iye mukuru wemataura kuti une zvaari kundisira ah. Hazvisi kubva kwaari here iyena kuti zviunzwe kumba kwangu? Zvinchoka kuna iye munenge chiro zvichibuya kuna wepo si zvikuphata ntchito nawepo. Zvinobva kwaari iye muridzi zvichiuya kwauri nokuti zviri kushanda basa newe zviri kushandisa iyewe iyewe ndiwe kushandiswa nezvinhu zvake saka zviri kubva mukati memusha wake zvichipinda mukati memusha wako kunova ndo kwazviri kushanda kwacho. Kutaura. Saiyena wacho haagoni kubatirwa here zvinhu zvake sezvakaitwawo nekumaraini kwedu kuti abatirwe zvinhu zvake nokuti inini zvikabatwa kwandiri haadzoki futi here kwandiri. Zvakapatiwa unepo tingokonza zvichimamashi zvakapatiwa unepo azinji akakhala kuona namaso ali ati zvako zvapatiwa. Zvikabatiwa kwauri sekuru vati tinokugadzira zvikapera asi panezenge pane dambudziko rokuti eh, vekunze vakuona vanezenge vane muono kuti aiwa ko zvazobatwa mumba make sei kuda ndezvani ndezvake zvichireva kuti iyewe pacha zvako unenge wakutonzi utori munhu akadii akaromba ndo mazwi anenge akutaurwa nevavakidzani vanenge vana nhau nanhasi uno izvozvi pano parako riri paizvozvi pakutonongedzwa zvekare nhau ipi iyoyo kuti iyewe une kuromba kwawakaita kuntori nemamwe mazwi kati mashoko ari kutofamba ende munzeve dzako anotombosvika iwayo kuti iyewe uri murombe akaromba nhau iyo asiri wainzwa saka wakarombeswa wanzwa pakuroyiwa kwauri kuitwa nyoka zvichibva uko zvichiuya mumba mako uchibuda ziya mahara kurati wakatorombeswa uromba ukuku asi kushanda newe ndokusaka vekunze vakukunongedza kuti aiwa akaromba nyambisirwa hapana zvozikamwa uye zvakusi kuda kwako kuda kwemuvengi ari kukushandisa. Ndo zvapa kuti nhasi ropa rako riti ndivare risvibe rakunongedzwa chete. Ndikupasa nkhani yakukadera. Nhasi kuti zvamisikidza nhau yekuti iye uende mujeri. Iripo nkhani imwe chenjera. Nhau yo izvozvo yakatomira newe upangame. Kulimika kuimaliza. Kana usina kusimba kupesa nhau iyi. Mashini ukada ndimalize ndi Sekuru vanzi aiwa kana wati ndikubatsire aiwa tinobatsirana. Yamba ndifuna kuimala. Nokuti nhau tikaitanga tofanira kusvika kumagumo toipedzisa. Anchinjirika ndiwepo. Anomiramira somurume ndiwe. Sekuru vati aiwa ndini ukutera kumashure kwako chete iwe uri pamberi ndichikutevera. Zvaunenge uchida kuti ndiite ndoita zvipi? Ndoita izvozvo. Ndokutsanangura. Wakunzwa? Inini ndinoda kuti munhu nezviro zvake abatwe nezviro zvake kwete kushandisa paropa rangu nokuti inini kukura kwendakaita handina kumbobvira ndakabata mushonga wekuti ndiri kuromba. Sekuru vati ndazvitaura. Nhasi nditiri kuzvitaura kuti hauna chawakaromba. Asi kuti unazvo zvokuromba zvacho nekuda kwokuti zviri kubva uko zvichiuya zvichishandisa iwewe kuita zvekutopuhwa. Nasekuru vako zvikatsanangwa kuti iwe utoriwo mushandiswi. Wanzwa kutaura? Wakunzwisa? Zvakanaka. Saini chichemo changu sekuru chachiri chekuti ah, inini ndaitoda kuti iye mudhara uyo abatirwe hake zviro zvake mbune iyena nekupasira mankwara ndinoda kupa mushonga upite kuna mweya uende ikoko kwari ah, mune mandibatsira ukacheza naye mungwera manzira unogara naye pasi otaura naye anobvuma unouya naye tozotangira ipapo iye auya une kumwe kutaura eh, ndine kutaura ndakabva panapa saturday ndakazobirwawo foni yangu hameno kuti inooneka here vakomana vakandondibata muoko uyu muoko uyu muoko bapinza muhomwe batora chikwama chisina mari nefoni Palibe nechibodzi chakasara. Hapana kana chimwe chinhu chakasara. Mm, hapana chakasara. Vangotora foni nechikwama. Mari yange iri mukajeke yebhazi. Ukanasimira jikoni. Wangapfeka hembe dzipi? Hembe dzandapfeka ndasiya kumba. Kana zvisina kuwachwa mbatya dzacho dzawakapfeka dzisina kuwachwa sekuru vati vanogadzira mbatya idzodzo. Ndambe ndida kubvunza kuti saka mwana wangu unombotaurawo zvekuti pane zvaanoona kumba zvindoti ndisekuru ndoramba ari kuteera futi vana wangu. Ndikuda kudapasiwa zvintu zvingwira pamwe pako. Sekuru vari kuti inga ndataura wani kuti une Hurombwa hwakugamuchidzwa unoya mukati memusha wako iyoyo unokushandisa wacho asi nhau yawamboenzwa ichitaurwa. Saka ndaichikumbira hangu sekuru vandibatsire kuti tikwanise kuti sekuru vacho tizokwanise kusvika tese kuno. Hapana chakaipa. Ndinokupa mushonga. Munouya mose. Zvakanaka. Asi ndanzwa sekuru pamusoro sekuru ndanzwa sekuru vachitaura nyaya yekuti munobatwa kunzi makaromba chii chinoitika kumhuri kwenyu chinozoita kuti vanhu vazoti kufungidzirai kana kuziva kana kufamba vachiti imimi muri kubatwa kunzi miti makaromba hatisi kuti hedu kufamba ini ndingangoti pandati zvinotaurika ndepekuti eh. mandinogara muarea eh. ndine mbudzi okay ndine mbudzi dzangu dzinobereka vana 3 ndine mbudzi dzinobereka vana 2 eh. ndine mabhanana 2 akambozvara wana ninga mbiri zvisati zvamboitika muiri eh. saka vanhu vaingoti zvakamboitikepi kuti mbudzi inobereka vana 3 zvakamboitikepi kuti bhanana rinobereka vana vairi pozoita vamwe vanoti a ah, kunana bhemavharo zvinombodini zvinoitika hazvisi zvitsva eh. Eh, nekungo ndingori nolaki rangu rekurarama ndakatomboita shop but shop yacho yakangobroka zvisingazwisisi kuti yabroka sei eh. eh, kushuwa zvataurwa kuti mari ndinobata mari ndinobata but mari yacho kuzoshanda kwainoita ndogona kutoona mari kana ndine 100 dollars ndotoshamisika ndakusara kana ndiri kuma 50 dollars ndakatombotambidzwa mari mumaoko mangu 400 us ndatora yawo nemabanana but ndakazokushamisika kuona ndasara 350 kuda kuti nditi pendaisa 50 dollars handisi kupaona kuromba chaiko kuti ndakaromba chaiko handina kumbopera ndakaromba upenyu hwangu hmm. ndakatokura ndisingazivi vabereki ndakazotoziva vabereki ndane 46 years ndikutanga kuziva vabereki ndatova nemukwambo nemuzukuru hmm. eh, Saka kuti uya kudai mudzimai ari kutomanikidza, ndakati kutanga kuya kwendaka ndakatotengesa mbudzi, mari chai chai kuti ndipedza dambudziko, kuti ndiione pekuiona pacho zvakatosunga. Pamwe pokuzoti unoguma kutofunga kuti ndibere, ndiende kubatsirwa kwasekuru, uona kuti kuba kuya ndokutaura jeri riya kuti ndinopinda ndinobasa. Saka ndiri munhu yakamira ega, ndini first born. Mai wangu wairwara, waibva pfa wanza waroro, saka tiri four mufamily medu. Ndini first born, potera musikana, potera mukomana, potera mukomana, but tese tine vana baba wakasiyana, madifferent fathers. Ini ndakazotoziva dzinza rangu nekunge patoitawo chechi pamba, ozi ndimbuya wakabereka mai tora ballpoint, abudirwa pamuroora wangu, ndobva ndanyora nyora kuti M A K O K O, pari kuti ndati Makoko, zvazito dzinza rako yenyoka iri kutaurwa, yaitotaurwa kunzi pane nyoka inotora chikafu munda mangu ndisati ndatohavhesta mabanana andinorima. Asi kuromba chai chaiko handisati ndambobvira ndakaromba. Eka, asi ka vanhu vari kuti imi mbudzi dzenyu handi dzinobereka two two kana three three. Makadziwana kupi idzodzo dzinobereka saizvozvo, vavakidzani vasino? Mbudzi idzi ndakatodzitengeserwawo neumwe murume. Ndakato, infact akatanga kunditengesera mbudzi idzi, akatanga kundipa mbudzi isuzwa zvakanaka, yaka ndakatoona kuti health yacho inonaka. Saka murume uyu ndakazokwanisa kuti ah, ndakamuchinjana naye nebhasikoro, mabhufalo aya achibva kubuda, vandipa mbudzi yava, ndadzoka nayo, ndaenda komupa kumba kwake. Ndati, "Ah, mbudzi yamandipa iyi haiitiba, dai mandipa iyi." Pandanongedza mbudzi yendaida yanga ine bhero. Abva ati, "Handinouya nayo." Abva auya nayo kumba shuwa. Saka munhu akandipa mbudzi uyu ndo kwakazobuda futi dzinza rangu. Ndo kwababa. Kwakabva baba wangu. Ndokubva ndachifambira nyaya yekuti ichokwadi here kuti ndiri kwaMakoko, zvikanzi chokwadi, nyaya tinoiziva. Saka izvozvo izvo handisati ndataurira namukoma. Ndakatozonzi taku sekuru vaenda kuona ndiwana mukoma wangu aya kuti, "Ah, tauya toteerwa mhuri yedu." Sekuru vakati, "Handisuda nekutombozviswa." Ah, baba vamai? Hanzvadzi yamai. Hanzvadzi yamai. Kundishandisa. "Handisuda nekutombonzwa kuti iwewe mwana uyu ndekwaMakoko, wakaona nepiko nababa nehanzvadzi yangu?" Vana mukoma pavaregedza kuuya, ini bva ndachizoenda kuna sekuru. "Sekuru, ndozwa kuti makarambira varume avo, makarara nehanzvadzi here?" Nekuti pese petaingofamba taingozwa kuti sekuru, sekuru, sekuru nambuya, sekuru nambuya. Kuti tiwabvunze, hatichingobatsirwawo, but chaibuda hapadi. Hapana. Kuzosvika tazongoonawo sekuru wauya kwaonde, uchitoti regai ndibatsirwawo ndisekuru, zvinoda chiwanhu, hazvidi chiprofiti. Saka muri kuona ndiri pana. Handiti ko panyaya yekujeri apa? Nyaya yekujeri, chakasotoitika ndechekuti ndakasotombopomerwa imwe mhosva inonzi house breaking and attempted rape, ndichitori mupfana sendaroora. Ndikasungwa, ndikaenda Mutare Prison, ndikazobhadharirwa bail application form ndimaini ndimaiguru, ndikabuda. Complainant akafa, nyaya yacho bva yangofa. Kubva ipapo handina hangu mhosva yandakamboparira umwe munhu ba, asi kungoti vanhu vanotaura zvavanotaurawo kwandiri, asi ini handikwanisi kureply, nongoti, "Ah, handina kuromba. Kana uchida kuti nditi kuromba, ndinokupangidzira pendakadi pendakaromba." Asi muchichiri kurangarira kuti masanganira namakaita nasekuru nekuti huya ndizokubatsirai kwaonde, muri kurangarira? Mati? Kusangana kwamakaita nasekuru kwaHonde. Muchiri kurangarira Ndiri kuti kurangarira. Makasangana sei, makasadza kubatsirika sei? Handina kuzwisisa kuti sekuru ipapo kana inini mudzimai ndizosvike pakutengesa mbudzi. Mudzimai une zvaakandibvunza, mubvunzo wekuti sekuru wakatondaidza makuseni kuti, "Ah, muzukuru ngave pano." Ndikatoenda shuwa, sekuru ndikaona, ndikamhoresana, kati andimbomhanya kotora mazukuru kwaona. Zvakanaka sekuru, handiziviwo kuti ndakange ndichida kubhadhara mvura kudzinza rangu iri. Ndandaona mvura kufamily kwedu, ndokwasara mvura chete. Saka ndandobhadhara mapepa kusina kuapplya mvura. Saka takasangana sekuru munzira, zvanzi, "Hama dzako dzazodii?" Ndikati, "Ah, hama dzangu hapana zvadzazombotaura pasekuru." Watosvika kuwaona kuya, ndotoona chief. Chief akati, "Ah, kana muyadhi muri mababa vako, mvura unodini, unotora." Pautotanga paya paya kutogara paya, kwautoma doro, kwautoma doro, handazotosimuka paya paya past 1, pakusimuka pandatosvika patuckshop, kwakutogara. Handimbozivi kuti ndakavarairwa sei. Ndinemboti ndizive kuti chakaita kuti nditadze kusimuka, vanhu vachisekuru vari kutobatsira panext pedu. Chii kuzoti pepe ndasvika pamba, mudzimai akati, "Mamuchitombobvunza kuti sekuru indawo?" Apa uchitoenda kuna sekuru, zvaza mudzimu waparara. Ndizvo. Chii chaitika? Vandatotadza kuzwisisa kuti ah, vamwe chingoti ah, maybe vanhu vanonga uri kushandisa wane mushonga mukuru unopfuura wani Wasekuru. Wasekuru. Ndikati ah, kochitogara paya paya, mukadzi akati tengesai mbudzi uteere sekuru. Shuwa mbudzi ndakatengesa, ndikateera sekuru kuno, ndikauya, sekuru akazonditi Iwe ungakumbuke ine ngaposewe na mfiti yako iyi. Asi iyewe mafungiro ako, unofunga here kuti sekuru Nyangatani vangakundwa kati vangadarikwa simba nemuroyi wako uyu? Haizvo, handibvumi. Handiposa limwe. Handibvumi. Vari kuti aiwa, handidarike. Mpikisano na vantu adapata zvakuipa, ndalimbika mbo pamwe. Ipapo panawo yekupikisana nevakaipa vane urombwa kati vakabata mishonga yakaipa, zvikaneniwo nditori nenharo napo ipapo. Nzvidumba nankhani imweyo. Nanhasi sekuru vataiwa ndotozvirova udundundu nenhau yekupikisana iyoyo. Kapatira mbodzi anolondozana. Ndikabatira mumwe chete, vanototevera chete. Nachosera kantsira. Vese vanotopera kubvisirwa. Haini ndo zvandaitokumbira. Mbana ng'ono. Vana vaduku. Reka ukasiwe mankhwala. Chirega upohwe mushonga. Ukachite zva fotokoserewa tunozvo. Unoita zvawaudzwa. Zvekuchitira bwino. Nhau yako inofamba negwara kwaro. Zvensene zvekuchitika tinza zvimala. Zvose zviri kuitika paropa rako, vati aiwa, ndinozozvipedza. Wana ukhalambo bwino neiwepo ukhala bwino. Vana voraramawo zvakanaka, newewo zvekare utorawo zororo mukutambudzika, urarama zvakanaka. Izvo nekuti mbuya waitobhecha kuti hapana, hapana. Haa, mazuva ano tinoaziva, haa, kunyepa daona kuti zvinosvikira. Wakatoti ndiri kuno kuSaturday yacho, wakatoenda kune mudzimai pamba pemunin'ina wangu kuti wakazoenda here mukomana, zvikanzi hatisuziva, ari kuya kofeya kuti ndabuda here kuuya kwasekuru kuno. Chitosvika pamba, mudzimai akati a mbuya watosvika pamainini apa achibvunza kuti mukomana wakaenda here. Ndikati mapindura kuti mainini akazi wakapindura kuti iye waenda, zvikanzi nemwana wacho akazopindura zi haa, zvipi izvo, taneta ndizvo izvo. Kuda kuti zvekumunin'ina wangu zvotoita kunge akafukidzwa nemhepo. Baba munini, ndipeiwo kana mari ye$5 yechikafu yekufamba nayo. Zvikanzi haa, kana inini handina kana mari ndombomupa vakoma kuti mazobata muroyi ururoya vanhu panapa. Ndiyo uchazokupai mari yemukushandisa. Ndiri ndega pakusimudza nyaya yacho, hawa hama dzangu dzese panosimudza. Saka ndotoona kuti inini ndikasadaro, ndii ndine mhuri yatokura, ndini first born, ndine mwana wakaroorwa, ndine vakomana varipo, mukomana wakaroora. Saka ndotoona kuti ndikandosiya zvakadaro, hapana chandingabudisa upenyu. Sekuru ndo akatoita kuti ndiuye kuno, akanditaura kuti ah, media iri kumusi wechitatu, svikai na 12. Vakatondisira 15 US pafoni. Ndakauya panapa ndisina kana cent mumwe mangu, angokwanisa kubva hauna $10 kusvika muHarare. Kusvika apa takabhadhara $2, imwe yacho ndii ndakatengwa chikafu nemari yasekuru. Ndakabvira kundoya ndisina kana seni. Ndikada kumboti pana pana kuda kutsvaka mari, hapana chakabuda. Saka upenyu ndobvira kurarama chaiyo chaiwo uri undinetsa neupenyu wendakamborarama kumashure. Hapari zvinezvo wabva wanyanya kuoma kwacho kwekuti ndobva ndatadza kuziva kuti ndingafunga pfungwa ipi. Ndodi ndoba here? Pfungwa yekuba, ndoti handidi kuba, ndamunhu mukuru, zvinonyadzisa pane mhuri, ndingazvikwanisi. Kushandiswa here? Kushuwa ndikazvitarisa, sekuru vangu handivarambiri pane kuti zvendinoona muupenyu nemhuri yavo hazvina kutwasuka. Alright. Handitika aiwa, hatidi kuti muzvitaure. Sekuru ndova nekodzero yekuita se yekuzvitaura nekuti ndaamai ka. Ndizvo. Munozonzi wakaita se wakandinanga huroyi. Ndizvo. Tinosiyira kuna sekuru kana vazouya dare richiita se richiendera mberi. Vafambira. Indangoti ndinga ndikurangaridzei pavakauya sekuru kuHonde nezvakaitika ipapo, kuti munhu anongoti kwauri uya ndikubatsire, iwe wonyangarika zvako. Hainini sekuru handidi kumunyepa. Honde yese munhu wani wobva ungoti unoti iwe ndakuona une dambudziko, asi uya ndikubatsire, imwe onyangarike. Papo apo handidi kunyepa kana kunzvenga, handidi ba. Eh. Handizivi chakanditsvengesa nasekuru. Iyeyoyo muzukuru akazouya zvekumapast 9. Ini ndatorongedza kare, zvasekuru ndatopinda mota kuti akudii, tada kusimuka. Ndopaakasvika ndakazobatsirwa. Ndikati ah, naiwe tauya nguvai? Ungadai kusvika nguvai nekuma 9 usiku uno. Kureva kuti mubvunzo wamabvunza, ende mabvunza muita sekuti mai vako kuHonde kwacho, ndozvakaitika pari. Hai, chokwadi. Handitika. Sure. Aya, tinotenda. Zvakanakai. Wauya muti mukuru. Zambia. Muka huru muri bhuru. Takatiza. Ndimika mune uturu. Vakatete ako. Mukumbura. Wauya muti mukuru. Zambia. Mukahuri muri bhuru. Sakatiza. Imika mune uturu. Mukumbura. Nyangatayani, nyangatayani, nyangatayani. Wauya muti mukuru. Zambia. Mukahuri muri bhuru. Sakatiza. Imika mune uturu.